Tambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichiti muri sei kwamuri ikoko kumativi mana enyika. Manews updates epano paHadzirare ari kusvika zvakanaka here kwamuri kwese ikoko. Vadikani kusubscribe mahara uchina on the notification bell muri kuonera mavideos aya muri kupi muri kunyika dzipi. Ndichitenda zvikuru vari kuona vari kuSouth Africa, Botswana, Namibia, UK, India, Nigeria nedzimwe nyika dzandisina kukwanisa kudoma nemazita adzo, nevamwe vanhu vandisina kukwanisa futi kuzodoma nemazita avo vanosapota channel ino yaHadzirare 263. Vadikani garai makabata chimuti kuti dzvi nekuti maupdates epanapa ari kuuya fire. Sekuzo kwamunoziita manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvakati wandei pasame video. First update ividhiyo remota iyo yatsva inonzi Harrier. Mota iyi yakatsvira kuchitungwiza ende yaitodhiraivhwa nemuridzi wayo mota iyi. Muchemero waaita mota yake ichitsva zvarwadza nyika yese yeZimbabwe. Vamwe vanga vakuzoti munhu uyu anogona kutozopenga chaiko kana kuzviuraya nesituation yaakatarisana nayo. But ndatiti kwaari Mwari vanoprovida futi vanomupa imwe mota semupirwo waakamboita yekutanga. Zvichauya zvadouble. Iye mutyairi wemota mutauro wakaita aiti aidhiraivha mota. Ari pakati pekudhiraivha mota yakatanga kubvira akatojamba kubuda mota imomo ichifamba. Ajamba akabva akuvara mota iyi yakabvira kusara ave madota. Dakusiye muchiona video, wapedza kuona video toa zvaunofunga mucomment section ndibva ndadzoka nchirova update yamaititi nekuti ndati manews updates epanapa tinomabatanidza kuitira kuti uwane zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvakati wandei pasame video. Saka ndati mboonei this video. Gorbanona. Ndajamba mota yaputika kudashboard kwesa kungoburitsa flame ule ndakuwara singaita ro ndakuwara Nenda kurodiyo. Next update. Ividhiyo ramaititi vaita sei maititi vapa amai Jeremiah magrosari vakatanga kuvarendera pamba pakanaka mushure mekunge vamwe vanhu vashoropodza paigarwa namai Jeremiah. Ndiani anombodzi mai Jeremiah? Mai Jeremiah ndi content creator. Vanoita zvekuacta mastreets esocial media, vanobuda futi pamavideos evanhu, mavideo songs ndo zvavanozivikanwa vachiita nekuadvertisa mabusiness evanhu kuti akure. Mai Jeremiah vakabatwa chibharo nevarume vakati wandei, kana asingakanganisi vanenge 2 vabatwa chibharo. Vakabuda mastreets esocial media vachitaura nyaya yavo. Vataura nyaya yavo, vanhu vakatanga kuseka mupa maigara mai Jeremiah. Maititi vakabva vavatengera magroceries nekuvapa pekugara. Kuti muone video, wapedza kuona video toa zvaunofunga mucomment section chingoti maititi
basa rari muri kubata ihombe. Mwari ndaawedzere musi unoyu vaive kujeri vakapa vakadzi zvinhu zvekushandisa zvakaita semapedzi nechikafu futi. Ndimaititi kuti wakabata basa iroro. Mwari ndava kuwedzerei maititi. Tinoshuvira nyasha pamusoro pedzimwe nyasha. Paitwa chakanaka, aiwa Farao zvinovengwa nevaroyi chete. Much love. Anyway, this is what we did. I told you we've got a group, right? She's in the group, I'm not here. The group is called Together We Can. This is what we could do for you. Abisa Mari, Abisa Mafuta, Abisa Chi. We just want to bless you in your new home. Don't lose hope. And I stand up with court as a bail, What I want you to do, my dear, is fight for the truth. That is what makes us fighting for the truth. So what you need to do is just pray. I need to do justice. God, I need vindication. I need justice. You know when you're telling the truth, you know if you're lying or you're lying. So as soon as Together We Can, we love you, we'll support you because we are women. And sister, I'm so yes. Thank you so much. Maite, Baba, nichipoche upenyu. Maite, Baba, nezvese zviri kuitika mukati meupenyu hwangu. Ndikasvika pakunyadziswa honai pandawe. Mwari makatendeka, mukasimudza vana venyu. Mukamudeedza maititi neshamwari dzake nevanhu vese vavatevera. Munei zvandave Mwari. Mwari hauna, asi zvasashamisa vasi Mwari maitei.